Saka Samtoko aenda kubasa yake. Kamunai handiti ndizvo ndabva kukunyepai mai manji ano here. Kuvadzimai vacho. Waenda wese. Asi muruda kuwasunga kanina imi gadhi. Apa kapo waninakidza zvangu. Gadhi ndiani yeye? Wakatarisa ini uri kuona gadhi nayo charakadenga iyo. Charakadenga mbani? Inzi wakaunzwa shamwari yangu. Inini ndonzi bomb disposal wachi makaro handitika. Apa kapo ndiri mukuru maprisa emunochi munharaunda mese muno manditika. Plus ninika ndine mari dzangu nyinyi. Ukuona kumushaka wangu nyinyi ndine 100 pairs dzebhutsuka. Plus ipa pakapa ndikakuramba makapa unonovira kwakadaroko. Aye. Ko munhu yo munenge makumurovereko naimi wa bomb disposal. Aiwa kani naye chimandara. Ininika usadedza kukutika bomb disposal ka. Zita rangu rikupaka nonzi Tsveru kaika. Saka akoka you can call me Tsveru. Kamu ndati mukoma hawapo ba waenda kubasa. Muzodzoka wauya. Okay, it's fine kasikana. Pakapa apa ndakudza kuti kana pane munhu anengakunetsa ichitika kuseri kwenyu kuno kako munongo yako kupolisi kwedu kako munhu iye kako ndomutadzisa chakaridza mbwa kutaura iye kunyendama ichigona ka. Oraiti chienda henyu peturiyo nyika iri kutopera vakani muchitaura neni pano. Zviye akomana mgengo wangu apa tisita akufarisa here apa wangu uko kune ngwere dzese weziya tadi tangoti 40 yese tawina kubetingika tongoishinga weziya zvakangofanana izvi. Zvinhu kutoshinga kwacho kwatitotara nezvazvo kashamwari handitika mgengo yakatotipa $5 dai takatedya takatoenda kutoiletika but takaita chimastermind kapaipai waiziya tikatamba chele ikahwina ka tikatamba futi chilusaka chikahwina izvezvi so tatone 50 US waiziya. Manje ridhanzi rikairi hanzi munhu ari kuuraya mafiristayo ka achahwina BM mufana wangu. Gaya audiwo here kuri wawaimonerera mufana wangu wakanohwina BM pedu paipai. Obviously kutoda ndotoda sauro ndiye ndichitoda weziya muradho wangu ka ndotombomuchapudzira kana madhaka negariso weziya because hapa masina ake ka igatsa muradho yawe. Yezve saka honaka zvatoda kuita pana pamadokwane ka ini ndoda kuita manager wako ka iwe obva waita artist wangu waiziya ka saka ndoda kuti unenge wakarejista muzita mangu waiziya ka saka ndoda kuti urejiste nemazita 3 akasiyana-siyana waiziya ka saka pa3 hauchaimbaiwayo ka haushaye 1 raunobuda shudhu waiziya ka saka kana BM ichinge yauya mufana wangu ka toda kuispina zvekuti panopera gore ka aiwa tinofanira kunge tatotenga shipi waiziya ka inenge yakanyorwa kunzi CCC kufa kana kufenda transport waiziya. Handikona kubhaisa manje mukoma wangu shipi tonge pazita rongoti mabude water transport even in rivers we deliver chete yamani. Iwe get away mani iwe get away wakoka ngatipinde mukati katione kuti madhiri acho akamira seika ko basa ragara basa mangwanani waiziya. Yesaya mabude. Ko madzimai muri sei zvenyu pano? Pari seiko pamba apa? Ndiri raiti zvangu muri seiko? Iri seiko motokari yenyu? Aiwa tiri vatano isu tiri kugonerwa nedenga. Ko madzimai muri bhizi here? Ndatoona hangu vakatsukunya ka vari kokushopu kwavo uku. Vanangoti ganingoshandisa hangu mukana iwoyoka tikati regai ndimboya ndimbokuonai hangu ndimbotaura nemi. Aiwa ndiri bezvo ndiri kuita pahangu izvozvi mukuda kureketeiko? Aiwa kana madzimai chidemba chivhirwa paruzhinji nayakomana handeka kwakatinyarareka timbonofurwa hedu nemhepo katiri ikoko. Palibe kunyangaraba makodomo anu yatengesa here kumafura mhepoyo? Ndo chii ichocho? Anyway iwayo anogona kunetsa kuwana ka. Abe ko mashonja kana tsere hadziboyekeba here? No idzodzo futi hadziwaniki. Ko zvambwa hazvene wana mai ndofarira zvambwa zvangu ina moyo handidi kubhodokereiba. Okay madzimai zvotochiita isusuka ngatibatani tiende handitika then tikange tasvika ikokoko tonoona kuti kunenge kuine chii handitika saka pindei mumota tiendeka. In fact mira ndikuvhurire dhoo rachonaka sandizvo here ndiyo inonzi iyo ladies first here hameno. mukumborongedza sei kwemama washomori havarume soka pabasa panapa ndopokutamba apa tikuzwanana hati munoziva kuti ndiboya mari kuhodha iyoyi inofanira kuenda kufukura kumakuwa uko ndochera ndoboya mari ndo yamuno mundohodha motambisa stoku yopera ndoenda futi koshanda. Nywe kuita sei kwachona handiti ndiri kurongedza here? Ndikasarongedza zvinobuda sei ipapapa? Imi michenyu kungotengesa chete muchidya mari hamutombofungiwo kana kuklina shopi inei. Wakadzi chere wakada kunyarara kwaya wanyararirei wakamutaudza pokare kwaya wareketerei. Idi hwii idi gogogo. Maswera sei gogo? Maswera sei seku? Taswera. Ko matodzoka kuinterview? Tadzoka.
Ko nhai sekuru? Iwo mainterview yenyaya asingapere everyday kuinterview. Tichakunzwirai ana Bridget mamitiswa kumainterview kwenyu ikoko. Uye uri kumbodeko kuno. Enda unobikira mainini vako kumboko. Vaitete vaye munhu waMwari kauye. Ukasatovatende munogezepo paya havageze. Ukasavati bikai rinotonyura zuva vasina kubika. Imi chimbuya imi. Handina kuvinga imimi munomanzwaka. Musade kundisapa miedzo imi. Sekuru, ko ndine good news ka? Ovo, ndaizviziva inini. Wazobvuma kakuroriwa nasekuru Piri. Hazvo kuswera chipodi vanokakazika kuti tichazvidaba isu taneta. Waproposa ukabva kuti yesi kamabridge. Haya, zvasekuru asikana. Anyway, kune posta randaona paFacebook. Hanzi kune cup clash ka. Saka mari yesawa ari kuitirwa kustudio yaDigos. Saka nindatoenda inamenoti mimi muri kupinda here. Ayo usatori zvinhu zvakadandobaiwa. Kuno cup clash. Wadiwo ndetafona nayo. Handiti ndatoya kuzokuudza here nhai sekuru. Ana baba oshomole makanonoka uku. Chisirai vana vadiki vaimba asikana. Chii chamunoziva nezvekuimba? Newo Bridget asuri kuda kunoimbawo kani? Ndatorejesta ini. Ndiri kutoenda inasikana. Washomore mbosare munomu. Ndichambobuda mbishani. Endai muri kuti ndine basa nazvo here nini? Saka mahara here kupatisipeta kwachona? Mahara? Chomahara kuzambira mushayaba kani? Ai. Saka imari? Kwemari iko neyo nyakaromofida. Mapoda anondoswera kupoda. Hanzi 15. Ovo. It's a shubi-dubi time. Shotiro ikweyo. Baby. Thanks wena. Unoziva kuti ndiri kuita kunonzi kufara. Relationship yedu ikai. Ndakagara ndaiona pamweya kudharadhara. Zvakagara zvakanyorwa izvi. Aiwa ba, zvokubhodokewa zvindozvidaba. Handii ndati taakudanana. Saka kuda kundipinza kukwako iko pokali. Dzikamai uko. Zvabhebi futi akomana. Seko uchingogara uine hasha sha. Iyasha ba, ndo mataurire yangu iyayo. Okay baby. Totsoka totyaka. Ndati ndiri behasha. Pino kunyangara. Okay. Saka nemusi wesoni. Muri kuhere kusowe nhai maisibiniji. Mudzimai wemubatiri wesowe. Ya, ndichaona. Pino ndouya, heno. Aiwa, unouya kani nhai baby? Ndobva ndachinyatsointroduce akakuvatendereka kuti ndo mudzimai wemuprofita wenyuka. Taona kwanakidza nemusi wesvondo iyi. Alright, ndouya kwacho. Chidhirevhitsai kamotikariyo. Moroi wanhumi makasimba chere. Ndauye. Wariseko wapwerewo naimo wanhumi. Aiwa inotiriyo isu. Tondoitawo mutowa wena. Kumwe kunyoro, kumwe kukukutu, kumwe kunobungiwa huni, kumwe kunogumiwa urimbo. Hodosi, kumwe kuchena, kumwe kutema, asi chadosa chibodzi. Kurisewo kumabasa yona wanhumi. Kwedu unoti kundochemano support yenyu wanhumi. Ndikukumbiritsa wanhumi, mpote mchishare mumavhidhiyo edu aoniwo vanhu vakawanditsa. Saka kana mchindiditsa semadira ndinokuitai nayo wanhumi, ndokumbirawo kamunai kuti vhidhiyo yese yomunenge maona mosheya kamunai. Maadvertiyo, ndokumbira musajambeba maadvert warungu. Ndoipo inini nochikombera tinoboya mari yokotengera zukuru tinonaka. Kana muri yokuYouTube kwawanhumi, ndokumbiritsa musubscribe kamu tite wazhinji, tite kana miliyoni. Takawanda tizobeba mafrogo wanhu kumaarea awo. Ya ndizvozvo mabuja ndokuditsai ende handichatuke vanhu baini mazuva ano. Hapana munhu endichambotuka baini. Ya ndizvozvo.